kubuda video Unda John Shamas. Story active. Amen. Amen. Ndakuita memory verse yangu. Proverbs 15 verse 7. Knowledge is spread by people who are wise, not by fools. Hallelujah. Ndinonzi Adeline Kwende. Kuite ini pedzisi kakatobhasa ninaitwa yavachiyere kwanzi Watakura kuipa Jesu. Ritari nokufara iri kwakaendera wani. iri Kuda kuinde marumbu. kuinda iri video kapayanga ichingosa Amen.